Yakati mukati mazoro wamafofo anazwa demurikira vanama hamusi munhu amedu murikutema yadi nandotarisa ndakaona ari mukomana ari kutema aitema marazana nepasa kushira akapinda mena shamani iwausuziva kuti muda mangu rinokutema kanza shama takatorwa kati nandarapara kakamwezochi zvimbedza zvemuriwo nakuti aiwa miro kufanira kutanga wandiudzi vandadzokera kugati vandaudzira maina ndipareta ari kutema kana amai ndisekuru vangu vakatorwa gadheni watingova vatizvavatemi vadyari kana taza nzvimbererasi vanotipa vandadzokera nomukomana asi shamwari tema hako zvakayasi zvakasununguka bana kudyari kana taza nzvimbo yamutasi mundivi sva mukomana akarima zvoma 6 years vandazomuti paresa ndaza nzvimbo yavo handitoonesa ndaona rimwe saidi wakarima rimwawo angane ngoro paroti vatachienda ishuku aishamaroko wangu warima wacheka maraino chidyara uku kuchimira uraitiripo ndifunga takagara mazuva anenge 3-4 days takaona adhonza mazipango aisa murivi yose kuratidza kuti auchera pandatomutsvaka pandamushaya ndakaenda kutaroni pandaona munin'ina wake ikati kokirisheni mazipango andaona kuinga pare ndakataura naye kuti ndaachimira panzvimbo iyeyi saka ndaiya hapo muzomuona kana auka mukomana handauzomuonawo ndakaona kwazokucherwa makombo pandazokusvira makombo aya tagara kuti mazuva ndaona matikava muguta pei pandaenda kumba kwake pandamona achiisa fodya ndati kweshamari wadyigara muguta pei inga ndakakuzova nekuti wakakohwa tuzvitwako kuti uchasi wada kurima wobvapo kandazviti chamani matemera ndakaitaya ndakatinga ukarimo wanibva ukatemera zvoma 5-6 years uchirima ndaanchaudza muridzi muguta penga achama inomvura muguta kuyapa kanza achoidzirwa nemuridzi ndachama ndakunoidzura ndikuisa pamama ndaenda vakapisa muguta peye vakaisa pamama tagara baibai kukuseni vaegirimo ndikuenda pee ndikuona mukomana ari kurima kuiwe shamari uri mama nzvimbo apa kangawaniwewe ndakakudza kutemira ndakamusiya pandaenda kwasabuku ndakati murewa mukomana uyu ari kurima zvanzi aini handikwanise kuvatonga vakomana saka ini yaenda kundenza mukuru masabuku mazaro ouwe ougadzirisana sabuku mazaro vakashedzwa zvishuku vakauya mukomana hana kuwanika pauya mukomo wake pakapuwa rimwe deti mukomana hana kuwanika pauya mukomo wake naina sabuku mazara ini hacharama ichifamba kuya kuno ndakuda michu yekudhepoti ndakuda komiti yasabuku newe memba napareti vamwe sa vasina baba tikaenda kudhepoti zvishuwa mukomana hana kuwanika pauya futi mukomo wake takunopedza dare mukomana uyu ndikabva tamusangana achinda mumashomo vanasabuku mapondera aina handidzokere kwandapa iwe mazuva ezvandakuudza kuti munin'ina wakauya unoyanayo kumba kwangu muti pazuva imira anokwanisa kuwanika zvakanaka tagara paipai vana mukomana ava yafuti nemanyoka mvumbi ndikunotimira wanhu tikanzi tikanyorerana papezvira paiwakuta zvipandechisei pandaenda kwaedmen jesa akanomhangara yawo edmen bvatipazova vatenda kudara ndobvataiwesitakuyachi pagiraundi nekomiti yavo ndobvauya pagiraundi nekomiti yavo vashedza musha vanhu vachibvunzwa maminitsi achinyorwa zvamuzoya kudara vataenda kudare paenda kudare nemukomana vachinzi sabuku haako apo saka tichafonera sabuku nyaya inonetsa kuti ipere pasina sabuku achitapiwa rimwe zuva sabuku abva auya zvakachinzi namambo nyaya yakutonga kangayo ine chinhu chandaona apa panhu ndakabata pestesi wemusaini ndakabata pestesi ndikati ini handikwanise kusaina mambo kuti panhu paite pestesi zvikanzi achiendai munoya musi wakara tobataenda futi kumba batadzokera kudara zvikanzi zvandakakuudza izvo zviyo yamusaini kana musikaibuda mutasi ngende ndakubuda batayao
Pandaenda kubasa. Ndichidzoka namafuta mukomana yaparimo. Pandaenda kuna Sabu. Ndikati mukomana azorima. Sabu kufonera ayo tumene. Zvandaiona ndambovati rimai. Saka ndozvakazota ndoyo futi kudare rimene. Ndonyaya yandinayo nomukomana. Munda bati iye kugadhira uri padhuze rakuganira nemagadhiniso. Saka mukomana akatengesa kuzvimbo akatengesera nzi profile kutotaya vake akatovaka kamba pamberi pafaniva paota chanegadhirei pane gedhirei patinotenera ndopaakasipokakira ndandiripo paakatengesa aiwa kwete iye ndiye akatengesa akabvisa 350 nembudzi $350 nembudzi Elofas wacho akatovaka anenge apoitika karipa karutogara yaimunetsa ndeyeudaizvo kuti uyu mukomana pandakaenda naye pandakaenda naye yaimunetsa ndeyekuti pakaisa uyu paakatengesera munhu achinomisa ndo pane gedhi redu rekuti patinotena tinopinda kumwe rimwe ndo patinopinda nayo patinoenda nengoro zvinanamanyowa sezvaakutaura ndo patinopinda nayo hapachenjike nekuti riri pakati pemamwe magadheni kudai kuti kumusoro kune mamwe magadheni tu akapera zvekutondinetsa kunzwisisa kuti arikutotacha ndere kana kuti arikudii because vanongooneka pamunda pacho pakutaurwa nevanhu vavigara uyezve ndakada kumubvunza mubvunzo one pareto iwo kutaura nezvekuti pautachani zvisiri kutaurwa nasabhuku ake pahedhi iwo kuita kusenzesa pato akavaa chinhu chatiri kusenzesa ndichitaura ndechekuti magadheni 2 akapirana makodzi anditi kuti mamwe magadheni ari kumusoro mamwe ari kuzasi akangodai magadheni musi wegadheni raasekuru vangu uri kuzasi saka kuzasiko ndokatengeswa nomukomana kune mugwagwa wakagara uripo pakati paipai waitombouya marori pana adacha taitombobudisa muriwo wedu mugara chienda ipapo pane kaota chanikanga paseri pegadheni kudai uyu mukomana pane muda uri pasero ndo akatanga kutengesa haya wacho ndindakamutsvaga tichitosiya kupi umuti uyu muganu ndo magara achiwedzera kutengesa next akawedzera kutengesa saka chazvakazoita apo pane nzvimbo yamuri kuti mukoma wangu hamunanyatsoinzwisisa wotachani kunokuenge yakaita diki tichibva kune mamwe magadheni kana muchipinda inge yakanoita diki pagadheni pedu kumberi Saka zvadaro, ayetu nezvino vakakomutesa kubhuya kwavakamuda kwegadzira.
saka pakaya sabukumatora nekumti yavo nesuwe daro remusha takaenda panzvimbo takataura nyaya pakahutiniswa nazumuri vachiti munda pakaitwa paitwa zvezundi sabhukumboshi vachiti sabu vakakumbirwa zundi baba mukuru vakanzi sabhutura munda wezundi vakati hai nemunda wezundi handiaenda nokumbira jirasi vakwameni vakatenda vakatonokumbira zundi kuna pamberi takaparima zundi uno munda wapamberi takapedza izvozvo asabhukumboshi pakasiyana kuti zundi takarima futi izvozvi sabhuku varipo izvozvi sabhuku varipo vakauya vakaita gadheti vakadzina musoja ndanga asabhuka musoja akati ai nini pamunda webhajirasi ende unotaura jirasi ndamikokuvachi gadheti zvakaramba saka takaenda kudaro niandipedzi takaenda kudaro vaitizvei zvakataura yetimene vakati imimi zvomochiita takaenda kudaro kati ndobvati aiyo nyika yemakumi isi takuda vakomana tukaramba kusainalisa chakaramba kusaina zvekuti uyu mukomana kwaretu akanga anzizvo iwewe kuti pautashaakuya kuti mundo wako saka topasiya iwe hapana chete acharima mebakati azviite akarimwa here ipapo pari kutaurwa pakarima anzi akarima nangapashikama anzi iyu akarima kwaretu anzi akarima ivo vaenda kudarika sakuti vakanopedzisa daro vachinzi musi wakanzodzoka imuzosaina yakaramba uyo waigokarima pari pakauya hene vakasvika pagiraundi vakaona zvavakanga vaudzwa kunzi pane madhundu pane chii zvikanzi panzvimbo iri kundiratidza kuti iwe haisi yavo uye haisi yake saka vachibva pagiraundi vakati imeni pane uye akatengeserwa hapana chaari kudyara ruva kana chii ngapamire futi iwe kurutivi rwako rwambochirima futi mira ndobataenda kudare shuwa taenda kudare vaedmeni ndopa vakati no iwe shamashuya usaini taona kuti nzvimbo iwe haisi yavo uyu haisi yake nesi musiye pakadare uye abvaramba usaini saka chakaita kuti ndirime ndechoti ndakaona pakanzi kurutivi kwanzi naedmeni uye akabva arima ndakadzokera mudare uye haana kuya kudare ndakaita 2 times iwe kwaona kuti marambidzwa gosi kana edmeni vataura kuti haparimi vachira kuti pakanosiwa pakadaro iwewe wasiya pakadaro kwana pana uya akurima waipananomanara kuti ari kurima ndakatonomhan'ara kuti uku kwakarimwa saka edmeni vakazokuteerera saka edmeni mai pavakati ndikufonera sabhuku awekodi ndokandadzokera mudare kavakamufonera pavakamufonera haana kuzoya mudare nemunhu danzi unodzoka musi wa17 vakakuti rime ndozvati vamonzwa chete kuti edmeni vakazokuti rime here ipapo aiwa kwete saka mese mune mhosva kaikuti makatadza kutedzera zvakataura edmeni naye nemo makapakarima here papenyu pati pamakandusa rime akarima iye ndiye akarima futi kosi yari kuzoti uku kakatorima zungu dzakatorima dzikasharwa isusu kuno kuti totowewo kuti background toona kuti kuye zvaari kutaura nezvaumutaura zvinoenderani ngosi takazoona mumwe achinyepa manje bhinzi rangu richatongotanga kubuda izvo zvakanauye akatodyara nzungu uyo pamusoro wemajira tokwadi vanhu vavira pakaendwa pagiraundi hedmeni vakauya pagiraundi vasvika pagiraundi vachisvika hedmeni vakasvobvunza vanhu vakuru vakatotida kuona vanhu vakuru vanonzi vakuru vamwe ndovamwe vamemba namai vasabu ndobva vabvunzwa vari vatatu zvakandoda vanhu vakuru ndobva zvanzi pano apa raive sango hapasi panhu pemuridzi iwewe memba gadheni rako raperera uku iwewe masau gadheni renini raiperera uku vachipiwa muganho nevanhu vakuru varipo pagiraundi saka taenda uku ndobva wapirwa nguva nahedmeni zvikazanzi vakomana panapa havasi penyu mese ngatiri muwirirani muri vangani muri vaviri nekuti wenzuka isi yako inzuka isi yako ndanzwa kudaro pagiraundi saka ndopakarambwa kusaina nevakomana ava vese vari vangani
vari 2. Saka ipapa kamira sei usingataura wakamiririra chevana nzvimbo inenge iri sango zvokuti kana pakaverekwa maminutes akanga panhorondesi vanhu vakuru vakanga varipo nokuti isati yaikwasatanze nditoro kudiki ndaitoteerera kuti kubva kupi kuvanhu vakuru saka vanhu vakuru ndo vakabvunzwa vanhu vakuru ndo vanosaka kuudza vari vaviri ava kuti nzvimbo yamukunetsana iyi haisi yenyu mese nzvimbo iyi yokupi paakatotengesa paakatokanganisa zvokuti akauya kuzotengesa utachana sango ranga riri utachana sango iri zvarakaitaka pakati apa pave neroti yaivepo inoti magadheni inogadzira magadheni neminda saka pakati hati panosara utachana inofamba nevanhu iyoyo saka utachana iyoyo mani ndo yakaita se ndoti munimira wangu sati munimira wangu ndoti akanetoudhirechatsvaga kuti ndobata kudhiredhire wake ndo paanotengesa vanga ndonyaraidza kuenzanidzwa nahedheni akatengesa kuri kumanani oyo okay taura tisi pamuzoreda inini ndakarerwa mushoko chitaura kunga amai vangu nababa vangu vandivaziva akafa mama satagara papa patakagara sekuru wasvika pakuti makomana inini chitese chitsvadai kwekuenda nozi inini handina kukupa pekuvaa ndikati inini handai vanoziva asi tongonzwa kuti kumusha kuti kumasvingo hazvinetsi ndoba ndaona mini adakule ndonyaya kule vati inini tsvake kuenda sepekuenda hamuno here pamungangondipawo kule nokuti nditsekamba kangu handisida pekurima ndikuda pano kongogara memba akati kune nzvimbo yandaendekapapareti kuti arime kana uchida kune munhu wani aripo magadheni ikoko panondogara ndikanoproblem kana mugomba chakuita se ndogara memba apa anditi handiita ndopataenda apa ndinogona kubva apa kusvika kune gadheni rambuya vako inzvimbo yangu yese kunodai saka iwo uchanopaka kubva kusvika pareti akanga arima zvikanda zvichaita kuti tiore pese since arima ngachidyara zviyo kana adyara zviyo wakakohwa hapasisina kuti azoparima futi auretibo ndandauza sabhuku ndobva auya nekomiti komiti yauya sabhuku ndobva adidzira village ndobva rauya ndobva sabhuku anditi chasara chiyanyaya kanseri saka majezi iwayo zvaita semakanseri anotikakatani kwedu kwaiti maigumi nadomini ini ndakapiwa chi mazuva saka kana uchikwanisa kutaura maigumi ende kutaura maigumi ndobva ndatosvika nadini ndonyaya ndavatsanangura kanza sabhuku wakamudze ndakatoziva komiti iri kuziva ndakatoziva koda remusha ndikati iri kuzviziva vandakana zvakadaroita se enda unomakakamba kako asi maminitsi azvo yakunoka aorai zvakanaka ndobva ndatovakakamba kangu nepa kumhanya tavaka saka yanga iri time na February ndobva ndatowana mukotapeni pandakawana mukotapeni ndobva ndatoti saka kule makati kudii nekwakadzara zvokaa adyarako mukotapeya hapana chakaita ndadyara mukotapeya pareti akabvawo ndobva adyara mukotapeya yangu yanga isemana iye agara zvikara adigarawo miti yake adigarawo kuti miti yake saka memba akabvawo achiti anotsvaga muriwo achitsvaga muriwo akati kumadyariro ake awaita miti ndikataiwa uyu ndipareti auya akadyara muti kanzi aya ngatichikwidzai kumba papareti ndakabva ndasungaira memba ndatoti hamadamu ndatigonoperekedzai tikuendawo taenda kwekwe tikanzi memba ndikanzi pareti zvinhu ko zvawaita kuchii akabva atanga kutsanangurawo nyaya yake pazatitaima ndakanga ndine foni ndakabva ndaburitsa foni ndobva ndatanga kuvarekodha vachitaura pareti namemba saka zvinova nyaya napareti ndinoti manyewo because audio ndine ngumu yekuti anoti ndipe pautachana asi mufoni atotati wakandipa nemapiro wakandipa nekutema kwandakaita wozongoperekana wanditorera here saka ndinazvo foni ari ndinomoyo
Masau. Ninavyo kwa sana ndio hakika. Kwa mimi kwa kudai. Ndio kutika abesi kingine baada kutanga kuya le media. Wakati kabisa tawani kwa social media waya ngabulika ku. Taura wanti Saka ndo amira ya inina ndo tendo kana sababu njia tano because ni hata mtangira kwa hapo na ndo hata ndo hakumana ngawa na ipale kaunzire rumwa kutisa sina kasingazi yeva bereke bake oda wano pekugara no waunoziva vanogara muraini mako saidi utsinye shamwari munhu ane kumusha kwake uyu akatomboera ane kumusha kwake akatomboera asi apa nyaya yekunetsa chezvinhu akatengesa atisina basa asi ane kumusha kwake kumasvingo kwaakatomboera epe wainezana neminye magadheni wanhamira ndisirinika aiwa ndiwe aiwa ndisirinika uyu paretu kana akapa uyo osi achiranisa anoziva kuti ndipa uyo hatina nguve kutongesana tinongopurera odio kana akabvuma pa uyu paretu akatombokuti ho zvekuti akatengesa kana kuti akapa hadinenewo ipakana asikatera ari padhuzekidzo kana unesipikaita kana ukambozimanyepepa mwana wakangwaramba ngavaizozavo apa kana nadzinduru vanhu vanokunetsa yakati mbava amuna chamunezanirana kansela akaziziva munonezaniraniva ndo pandinopinda napo mugadheni gadheni remhuri yaendera wakumanga Kurepurea pafoni baba twende. yaendera wakumanga kana yakasinga wataura chindwewe pamusoro zvidzidzo zvakare mapepa ari pana kansera akasiyana nezvekutaurwa nevana nokuti pana kansera pakatoverengwa mamitazi kumana atikumbira kuita sei pekugara kuna memba vakatoverengerwa kansera yakaita muromo zvemangwana ndimamira
Saka muri kuti panzvimbo ndinangu kusaiti kwangu kuti atengese pamberi pegadeni. akatinoziye zvekutengesa nokuti asoti handina kutengesa kewaunangu aiwa ndandiripo machitoreyo chitipa ukowo wacho pane pavakatonyorerana vakomana paritoripo chipeka iyoyo amundiwo muneighborhood tinokwanisa kutongotaura. aiwa ndati ndiwo muneighborhood saka unotoziva kuti kunovharwa zvakaita sei bhozi wo waifanira kutora foni wotora picha kana kana umboo bhozi hatisika umboo muromo bhozi yari kuramba hatingadine nemuromo semasvikiro akaita hedmini vakaona ivo kuti panhu apa uya hapasi pake uya hapasi pake vakati chimbomirai bhotsaidi mese ava vakabva vatanga ndiwo kunodyara indobva ndazitedzera ndaona kuti aiwa ndopesera ndavharirwa pamberi ane munhu akatengesa ndichiona zvokuti pese baaita zvese izvi aitondidenza komana ndaiwirirana naye zvekuti zvokuti baaita zvinhu zvese anotoaambira sei ukama muzukuru wangu mai vangu ndo muzukuru wavo nyaya inoita mukomana yekuti nini chimubvunza pana edmund adiwe paredio unotenga una kupana makuwa enamezvakabata ndine nzvimbo yenzi yangu nditakateitema tata inini takavharirwa goti taifamba naye autareibata achina nepamunza papamula chiuya kumugatoka kati takauya ndakatotaura namimba kati wenemba wasiya munhu achibva vakageda vanhu vapamisei akaenda akanotaura naye akaziva saka baba pakaibvura vadakapinda murukuti komiti yagara pasi igagadzirisa zvikaenda kuna kansera makanyorerana chii chazonetsa nhasi chanetsa ndechekuti kune kwaanga akacheka maraini waida kudyara zvinhu ndokwana kuti ine achakutorera ugosha mariwo warimo watocheka maraini chitanga wakohwa zviro zvako mugani panapa zvichiendawo mupana haungofana vakaimba yake tiri tutitoira uyo elfai bobo tiri tutitoira uyu ndakazoona kupandika kwake vazogara pasi agoya nemapango agodyara miti panapa pasingatombofenzwa makoresa agoya nemazipango akadaisu agodyara miti ndipandaa kuti hanezanopfungwa 350 iye ndandakamutengesere dai nzvimbo yanga iri yake ndaitsvika inini kana komiti nasabhuku iye atoripo ndimushamugari panapa wanga wacheka maraini apa chimbodyara uku chimira mufana agare mufana patanga kutovaka imba yake nzvimbo isiri yangu iri utachana mambo vakati hapana utachana apa kansera akati hapana utachana apa utachana ndiri upi neukupwi ndoutachana saka papanzvimbo papo panzvimbo pamo wakakuona vanhu vaya inzvimbo yaruba wangu minda yaruba wangu oitobzari kana mugomo wakambouya kakura ava ndouya mugomo andovadambotema avanopamba minda yavo yaganhurana nemagari pamba yemigwaro asi mukomana chaakatanga kuita kutengesa munda wechituru saka kune utachani yandikutaura kuutachani masaurinoora zvinhu zviri genuini kana komiti yakagara pasi ikaenda kwakansera akapaisa kuti munhu ngaavake zvaka kowai mwauda muedza saka uri kushora here komiti yakaita yemusha nekanzuri yakaita izvi pamusoro ichanga zvinhu hazvisi straight panoto nekugununa kwandinapo pakuitwa kwazvo pakutanga kuti pakutanga ndini munhu akatanga kuenda kunomhangara kuna sabhuku kanini ndikazoenda futi kuna kansera kanokwaneta kanini
zvokuti kansera anotukurira asi sabhuku manje haana kusimudza musoro 2 times kuti ndidzokere kuna kansera kati haana kusimudza musoro. Headman kuna headman ndandisati ndaenda ndopandakaba kwaheadman chakaita kuti nyaya izotanga here pane nyaya yakaitika kwedu yasabhuku yaakapa kunzvimbo ine makoya vana vacheche paakapa vanopa kanzera. Saka kuya guva remwana womufana wangu rakacherwa paratooneka machira pachena ndobva tatorana semhuriwo tati Metias Masau inini Fidelis Masau Shingirai Masau pataenda paheadman tasvika kwaheadman zvikanzi ndikaendi mufoneri pati nyaya yenyi tsvagai mari muise mudhani tichingodzokawo nonga sabhuku semunhu angasingasimudzire musoro kuti panyaya yekugadheni ye ndichitaura akabva ati uyu chienda unoita se unoripotera ku ava ndobva vatirega tichimira kuripota iyi tozoripota iyi mumashure mokunge iwo wapedza kutonga. Saka nyaya yangu ingasinganyatsowo kuti asi kutariswa asi pano baba vake uyu paari kutaura kuti panapa panga pari pababa wake kugara kwese baba vake vari vapenyu gadheni redu isu raitorima nderemhuri gadheni rase inzwa Masau mukataurirwa katasiwa kunokunokuya nenyaya karakaziva kuti vakuramba asisi kunogona nyaya makauinyaya mukoma wangu kunenge muri ngoni ndikini ngodi waizotaura kawamunhu but chiri kuitika ndechekuti isusu ndonga mambo the best way vakomana vanhu vanoona pari kutase pari kunetsanwa pacho then musi wa14 tonhimbirikisa toiswa judgment asi mhosva yavanayo nokuti uyu ari kutotaura kuti inini ndakaona varima vanhu vasarime vakabva vanorima haana kuenda kunoudza headman ndakanovaudza ndobva kuti headman ijinda ramambo because kana wakamuudza tinotokufonera kuti wakamupa here goahead kuti akurime waona isu chatinodakuziva ndekuti kana headman ndiye achazotipa kuti aiwa no akakuti rima but kana asina ndozatoti une mhosva yekuti pamakanzi mbobirani kunyange uyu akanga arimewawo pare mhosva nekuti mumwe munhu apara mhosva aiwa pari zvinoka ndosati tichafunda headman nekuti ivo ndowataura kuti izoni takanzi timire inini ndobva ndaona vamwe arima mhosva inotopuhwa kune munhu ari ignoreri kulo kumutemo ndowakaziva kuti uya makarambidzo ndobva vanorima uya arima saka ipapo ndopatikuti tichanzwa headman kuti akakubvumidza asi kana uri kuti aiwa haana ndibvumidza ndakaita zvemusoro wangu hatina nidi yekuti timufonere akakubvumidza headman pete ndakatoona vavarima ndosatati ndopane mhosva yako ipapo ndopane mhosva yako ipapo kwemi makarima makanzi musarime sei wetewe rukusangasa nyayo apo pauri pekutanga pandakamupa uyachiti kune zviyo vakatonzi mapo headman vakatoti aiye uyu ndarimo ukuku asi uku kupisi yandaine zviyo iyi yatari yakunetsa yakuramba kubva ndiyo ndaimirwe saka pisi yamukunetsana ndeiyi chete iyi uku zvakatopera kana mataura anonyarara kuzitaura kana havasi vana vakozakobati nhasi tinobone nyaya yemindaakuna havatanda zvavakaaa manzura atipirika hangu avakuru vari kunongwara vane mhosva yakanyanya kudarika vamwe vese vari kutozviwerera veiganda kuti ivo after vanyatsoteerera vakanzwa zvavainstruction yavakapiwa vakaona mumaita musikanzwa instead yekuti vaenda noripota ivo vakabva vatopindawo kumisikanzwa ndobva vatoita zvavakarambidzwa zvotonzi vaite havana munhu wavakataura naye headman vari kutaura zvavo havana kutaura naheadman vakaona mumwe achirima zvakanaakurima mwadyara muti ndobva vadyara vakuita sirembo yekuti ndakutangira saka vaitoita chitikiti ava zvavatonoda kuzomwesi varimo mazita azvizva zvavo ava vamwe vacho ava matauro avari kuitawo zvavo tisingazivi panyaya yekuti vari kuti vakanzi rimai mosiya vakanzi kune dispute vanogona kugara right pane zvaakutaura but of course pane ire under dispute tichidzokera panyaya yekuzi kwapiwa mukomana kwekuti arime avareimba
uyu mukomana wozvakare dambudziko raana arigore kuti achitanga kutaura ari kuti aita vanhu vovaka akanga asiri kuda zvokurima but now kuti akushamisa zvekuti akona kuzoenda achitangorima nyaya yacho yanga yari ndiyo akatanga kukonzeresa because initially vaakakumbira akandikona pekugara ndimanziko yandananga achitaura andikana mugomba andikana kugomba ndozvataura but kurima kwakutaurwa ndianga akurima kakukikidzana vanhu ndiakuzorikusanza because akusiya zvaakanga apuwa ndicha kuti aite akuda kutsvaga manje kuchirima instead yekudzokera pe unotaura kuti akuchikumbira pekurima paya taura kuti ndorurisanisa vanhu inini nhau yekurima akana matera titangotaura paakanditi unobva apa uchisvika apa pare masauru akanga arima handiti akanga arima ugara ndobva vati memba ndobva ati gatichimusiyai arime ivo chimbovaka imba yapa asi unobva pana pamusvika pamugani gade nhambo yako ende nzvimbo yavakutaura yaisiya ndakarima hakutori nekuti imba yamurise panapa kuchidzokera kundogwa ndakarima hakunoine noizipo paneni paari kurambira kunze paakandina hedine kubva apa kunoganhura apa ndokundofanira kunosvika ndopaari kurambira kwete kuti kwari ndakarima hakusiri kana vanhu vakatouya asamusha ukadedzwa kwandakatorima hakuna karanezi ndanene tuyezichi parima pandipapa asi pavakanzwisa rime nekuti vakatobveta kwaidimeni akati eukasarima ndikapatora mavhidhiyo ndikaendera paidimeni ndikati edimeni makasvika pagiraundi panhu pamakati kunyikisa rime handindipapapa hapana kurimwa kapa ndikatoa mavhidhiyo ndikavaratidza pakati vakomana vanodarirei handiti ndikati ini pamwe kudaenda south africa because kune kwadaida vanoda mundraiva ndokudaenda south africa ndovavatoni padheti ndikati kwanditogona ndisisipo asi munozoti ndaita musikazvo ndauya ndikuriratidzei kuti zvirikutaura vakomana vari kunyini ndatora vhidhiyo ndandavaratidza ndobva vafondera nasabhuku vafondera hedimeko vafondera sabhuku sabhuku enda unoona paronzefasi akaita se akarima sabhuku akaenda akantora mavhidhiyo papa akatosungirwa mbudzi nemunhu pasina tomborima ndobva vasenda kuna hedimeko panhu papa havana kurimwa hedimeko panhu pakatosungirwa mbudzi kutaura kwatiri kutotaura izvozvi tikuchazaiva kuti akarima papi ndo uyu paakazobva uku ndobva akati parima isusu hatatamusika takateera hatina tobve takobata ana kana ndakarime pahandi arumirwa okay asa kuri kunhu munyakari nekuda kwemukwatare but tinezenge takunyara nezvamunenge muchiita because pese kunongorana inyaya dzeminda chete dzinongouya kuno kwamasafu but zvisinei tatiti vakomana tavachiona asi kana pasiri penyu because mimi mune gadheni haiwa kutaura kuti ukitadza kupinda mugedhi asi kana haungapinde nepagedhi nepamuda pemumwe munhu kana patoenda pamuda pemumwe munhu uchitsvaga rimwe gedhi unoita se unoita ikoko nokuti kana ipapo pari pamuda pemunhu haungati munda wemumwe munhu ndo gedhi rako iwo saka gedhi rokunoita se asi panondopinda mota kana inenge itopinda mugadhenimo changamire panhu ipapapa zviri zvokutaura zvechokwadi kana panotaura vakomana ari kuuya ichokwadi kuti paitouya marori ikona adhayaya ichitorima muriwo vaizirai makore kuti uku kwacho kwakazengekuma ari kutaura kuti baba vake vangu vaita gadi vakakumbira 2000 ari kuuya kazi nzvimbo mataura daisiyei handiti saka yaya mambo saka nzvimbo indoachaona toita sei nayo nekuti mataura mega kuti aisiyei hedman akaisa decision hedman angangati angati bothside marutivi ose imbomirai kutorushango moya mtavoti